Baba Isabe wapindira ka mu studio Bosho ndedzipi zimwe zenyaya dziri kupisa dzamakabatira kavaterere nhasi. Icho kwadi muri yazima ndakabata nyaya mukoma KB. Mukati menzvimbo ichidza kuti budiriro. Nyaya yekubudiriro iri kurwadza mukoma KB. Mukoma nakarora mukadzi wake. Ndobva ita murume nemukadzi. Amai vanogara vega. Avasisina murume. But nyaya iri kunetsa ndiye kuti amai vemurume vakashanya kumba kwemwana komana nemuroora. Tukupai mvura yekunwa here. Ndazipwa. Ndakachizwa. Vamwene vakashanya kumba kwemuroora nemwana wavo vari kuita sei? Avadi kurara vega. Avadi kurara vega. Vadorara nani? Vanorara umba memwana komana nemwana sikana. Asi vanotya. Baba uchaizwa nyaya yachona. Ndine nyaya yekuwange yemwana sikana anodzidza pane chimwe chikoro chesekondari. So pa holiday pazororo panapa vakanze munofana kuti muite sei muzotanga kudzoka kuchikoro muchidzidzawo nemamwe matichers ndio zvakuti dzokai kuchikoro pane zvatoda kudzidza kumaisira nenguva. Pazororo ipapa musi wavharwa chikoro pakangoda 2 days amai vake vachibva vabatwa naticho pachikoro. Kubatwa semurume nemukadzi vachiita cheupombwe naticho pachikoro apa. So mwana uyu anofanira kuendawo nevana vari kuenda kunodzidza kuchikoro nevana vari kuenda pazororo apa. Zvacho zvaakuitika ndokuudzai vari kudaka kuti nyaya dzavo dzibhozhongorwe dzisviswe pachimuti vachadaka kubata Washington Marimira aka Bhozhongora anobatika sei. Musakangano ndine nyaya pakambuzuma panonzi paBlue Dam. Murume akawira mumvura musi weSaturday kusvika nhasi haasati aonekwa. Hama dzacho dziritorara pamvura ipapo. Ndichakupai vanoda kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Musabhipa, musafuna private number, musatambira padzere asi mukafuna tinobatana tosvika panzvimbo. Right. Muri kuda kuti Bhozho atange nechipiko nhasi ingotumira ka WhatsApp message pa 0713938538. Lekezani tipasa kutenda kumafuti ya nkhumba kuna mwanzatu Martha Beji Chauke wati werengera kamfeso muntu ndi washangani zinango nkhani muchazibva kana kufamba kwa chirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe pa National FM. Magonatani ko baba na mai ameni musarurwa padombosha wa loud and clear. Gilbert Chimpaka ku Bangeti. Baba Isabe mutitire uno mati chicha kaitika kubudiriro. Amweni vakashanya kumba kwe mwana komana nemwana sikana nemuroora. Right. Avadi kurara vega. Okay, mwana komana nemudzimai wake vanogara paimba yakatambanuka sei? No, marooms aripo ekurara. Chavasingatodi kuenda kunorara vega vanoda kurara nevamwe. Okay. Andikwanisi kurara ndega. Saka pane muzukuru here ati sanzuke ati kure saka kurara. Aiwa abasati pane muzukuru. Saka vanonorara kupi? Vanorara mumba imomo. Zvikanzizvo inini handina dambudziko. Ndinorara hangu pasi. Murara pai? Pora pambeta. Asi 8 minutes to 10 makabvatani koka nyumba zvikanzi takabuda neMessi nati featuring Holy 10 machinzwa seko chingungu ndengu baba Isabe chingoma agara vakomana vakungoputitsa akuchisiri kuridza uko kuputitsa kwangu akuputitsa kutsudzura kwapaidza akokoroko rwacho ndo icho chakati chichiputitswa nevakomana vanogona apo chichibuda pa National FM combination yacho. Tanga tatumubata tikati kona inati uri kupi umbouya ka ku Zimbabwe agriculture show umbozosangana kane vadiwa vaterere aiwaka ndiri ku UK ndo kwandiri apo musi weFriday ndo pandiri anzi musi wa30 ndo pari kuloncha kadamba rifu rake idzva apa tangoti turu imwe yenziyo ichawanikwa padamba rifu rake idzva. Yes ndakabuda neMessi apo rakagukuchira maiwe matakura acho arakaita tisingada kupedza nguva baba Isabe ingotsudzura ikacho kutanga nacho icho chepabudiriro chiri kupisa kudai tobva tazopinda kamuchitoro tichitengesa. Icho kwadimbo reZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose enyika ino. Zimbabwe tinoziva chimuti munenge makabata makapakata muri mukati mekufamba nacho. Chikonzero charemera dzinza paka Harare budiriro. Siko na baba Isabe. Inzwai muri yeZimbabwe yandinayo pano. Kune murume akaroora mukadzi wake.
vabereki vemurume uyu vanogara kumusha. Okay. Murume uyu asati ane mwana anogara nemukadzi wake pamba pake. Amai vemurume kana vachinge vashanyira mwanakomana nemuroora wavo vakasvika pamba apa havadi kurara vega. Pakutanga vakatanga vachiti kana vakauya kumba kwemwana vanorara 1 day kana 2 days voti ndakudzokera kumba vobva vadzokera. Asi still vaita izvo zvokuti izvo handidi kurara ndega. Vanopinda mubedroom yemwanakomana nemwanasikana voti aiwa rarai zvenyu pamubhedha wenyu ini ndinorara hangu pasi. So vakatanga vachingotevedzera murume nemukadzi vachingotarisana. Uyu muroora hana zvaangataura. Mwana wachiti rega sezvo china mangwana rega vangorara. Iko zvino vakazouya. Iko zvino zvakakwanisa mwedzi ne3 days vachigara pambe pemwanakomana nemwanasikana. Vari kurara mubedroom yemwanakomana imomo nemuroora wavo. Kanyemba rinzwa manje vachirara mumba imomo muroora anoda kamurume wake. Ivo zvavanoita kwanzi handina zvandiri kukanganisa ini. Imi mirara yenyu pambedha wenyu ini hangu ndinorara pai ndinorara pasi. Amwene vari kurara pasi mwanakomana nemukadzi wake vachirara pambedha. But nyaya ndinoda kutaura panapa ndeyekuti senhepfenyuro yevanhu vakawanda ndoda kutaura mashoko anorerukwa kusvika kwamuri but mundinzwe kuti ndiri kuzama kuti kudii. Murume nemukadzi vakarara vari pambedha pavo sokuti vanhu vari kuhope kunyangwe ruoko rikangojambira kuenda kumurume amai nguva yeteseke vakatosunura vanobva vati ndochii chamakuita ichocho amuno ndiri mumba mangu ndiri muno mumba mamakarara rarai zvakanaka. Vakakwira senge vakachovha kurara padhuze napadhuze amai vanokombolena kuti rarai zvakanaka amuzive here kuti ndakarara muno mumba nini. Murume saka muroora ari kuti ini nangu ndiri kukumbira kuti ndomboenda hangu kumba kwedu ndozodzoka kana amai vakaita sei vaenda ndingatadza here kurara mumba mangu nekuti kana vamwene vakauya vanoda kurara mubedroom mandinorara nemwana wavo. Ende ivo pachavo kunyangwe vakada kuchinja hembe sekuti ada kuenda kubasa vachida kuchinja hembe vanotobuda mumba imomo kuenda kune imwe room ndoko vanochinjira ivo vanoti munomu handibvi. So muroora nemwanakomana vese vari kushevedzera vachide Zimbabwe. Handizivi mwanakomana anoti dzimwe dzenguva ndikataura naamai pamwe netenda botso. Muroora ari kuti pamwe ndindakanganisa kandi murume anoguma akuti ndovenga mai vake. But Zimbabwe ndibatsirewo maonere enyu. Ndotadza here kusununguka nemurume wangu ndiri pamba nokuda kwaamwene. Vamwene vanogara kupi? Vamwene vanogara kumusha. Vanopota vachishanyira vana. Vashanyira vana. Pavaizviita panguva yekutanga vaita 1 day kana 2 days wobva vadzokera. Iko zvinozvi vane mwedzi nhasi zuva rechi4. Varipo vanorara mumba imomo kwanzi handikwanisi kurara ndega. Vanorara mumba imomo. Tambobvunza kuti pamba panogara kamwana nemudzimai wake. Yes. Pamba pakasununguka sei? Pamba pakasununguka notoshandisa 3 rooms. Marooms ekuti varare ivo kana kukauya chero mumwe muyenzi ariko. But ivo vanoti ndoda kurara imomo handikwanisi kurara kune imwe imba. Ndoda kurara mamuri imomo. Kana kuri kuti ruoko rwakanganisira rwaenda kuna baba kana kune mudzimai vanobva vati ndosvika kwanzi nguva iyo kuti titoziva kuti taenda padhuze napadhuze totonzwa nayo vakutoti amundinyari amuzivi chindiri muno munondisora handiti. Mati izvozvi amai vane nguva yakareba sei vashanyira vana? Nezuro yanga iri mwedzi ne3 days nhasi topinda mu4 days 1 month 4 days varipo ende vanenge vachirara mumba imomo. Saka mudododo mudododo amundinyari aunza nyaya ndiyani? Murume nemukadzi vati hatichazivi toita sei. Vakavavaridzira muspe mavo vanoti kudini vamwe? Vanoda kurara mumba. Rarai zvenyu pamubhedha wenyu ini ndinorara pasi. Rarai pamubhedha wenyu handina chana kukanganisai ini ndinorara pasi. Dododo 0713938538 WhatsApp number yeNational FM unongotumira ka WhatsApp message. Vachadaka kufona fonai pa 0781373340 0781373340 kana 0781383340 0781383340. Mataura kuti ndiani anenge achida kuenda kubasa? Murume ane zvaanoita mwanakomana kuseni pepe akapedza kunogeza ida kutochinja hembe vanotobuda murume iyoyo
vatonochinjira kumwe vangatotore hembe mubedroom imomo vonochinjira mune imwe room asi mumwe hamutochinjike because vanenge vakagara varimo amai vanenge varimo ya saka vada rubatsiro vakamboenda here kuhama dzaamai kunodzudza vari kuti hatisati yaita chino tiri kutya kuti dzimwe dzenguva pamwe kwatinoenda togona kuita tokanganisa pane vangatibatsira here kuti tizive pokutangira kana tisingakanganise tobva tagadziriswa nyaya yedu yobva yanzwisisika because ndaamai pamwe dai vari baba tiri mangu matauriro ataita ndaamai kazhinji unongounzwa watenda botso unozoda kuripa mangwana but kutovadanawo inyaya yekuziva kuti ndaamai vedu pavanodzokera tinovarongedzerawo asi takutoziva kuti kana tavaona titoziva kuti pane zvatako a minute to 10 Zimbabwe muniti totani na ichi chikuchokera kakubudiriro chatsudzirwa kana Bosongora ende nyaya yemukoma KB kana tiri kutaura panapa izvezvi muchainzwa pane zvinopisa pana tene kuda ichatouya kuti live vanhu vachitaura kuti muzive kuti tinayo yakakwana hanzi murume uyu ngaende kunoudza vanasekuru vake nyaya yake zvimwe ingabatsirike kana kuti ingagadziriswe ndinonzi Dioni Muparazuva pabudiriro 5B zviri kutaurwa panapa naSabhuku Karamba kwanzi kana akaita gora asati aenda kuna nasekuru anotopedza gora achichema rimo Kanyemba na Bosho nhasi ndatanga kukubatai since ndabva kuZimbabwe ndichiuya kunoku kumhiri please ndiudzirewo kavamwene avo hanzi kuzokupaika zita rokuti muri kudaka kuroya vana hatidi siyaika vana vagare zvakanaka dzokai kumusha musiye vana vachidya mudododo mumba mavo ndinonzi Victor Chinaka paStellenbosch kuCape Town yes kwanzi namai Lenzo Mwari uyai Mailenzo vadizeri kwanzi Mwari uyai hatidi vana mwene vanenge ana mai Nosta vadhangwesu uko ndinonzi Victor Chinaka paStellenbosch kuno kuCape Town yeso mai Nosta pakaipa mai vekubudiro avo vasade kuzviitisa ko ko vato zvitobuda pachena kudaro vamwe avo ngavakwane kukwana kunge mari yetiketi rendege vana avo ngavamhanye kuhanzvadzi dzamai avo vataure zvese nemutsiroka Kelvin Zhwau Tinashe Gotora Desire Chikwededza tichaona makwerere Turaimo Liba Mandombo Regai Samuel Gwaya Nobert Chabeta Mpukanya Innocent Manyoso ndinonzi the radio inspector Shekumene Matono iko kumusha vanogara nani hatina kuzodzika kwese uko kuti kumusha kupa vanogara nani but dambudziko ravari kuchema ndere kana vauya tavagamuchira saamai ende izvinhu zvakanaka kunzwa kuti pamusha uyu pakaroorana vanhu vabereki vemukadzi vanouya vabereki vemurume vanouya zvakangorongeka asi kana vauya ndio dambudziko racho sei ndabvunza kuti vanogara nani todaka kuziva kuti sezvo vachitya uko kurara vega uko aiwa regai tidzifambire mamuna ari kuponi murume waamai avari kupi apa panotorwa nyaya yamai apa vari vega amai murume wavo ari kupi ndio tichanzwa zvese mukoma kepe tichanzwa zvese nokuti kana vachipedza mwedzi vari kuno kutaundi ko mamuna anenge achitanya ari kumuyo uku vachingobuditsa maofside evamwe National FM inopedza masports ndati ndinonzi Tibasi padombo shava pamvere chena Tipaudo nai Bosho amai ava pavaimbouya mwana wavo asati arora vaimborara pai pamwe mwana wavo ndiye akavajaidza kudhara kuti mukauya munorara henyu muno mubedroom mangu but vanofanira kuziva kuti zvasiyana iye zvino mwana wavo arora akudauka kusununguka nemudzimai wake ndinonzi Princess Ruramai Gonyora Panyatsime kuchitungwiza ichokwadi mukoma kebe chachiri kuziva ndechekuti ukama nemashanyiro avaita before mwana aroora wanga wakamira sei tinodzifambira zvakare vava nenguva yakareba sei varoorana apasati pane mwana apa okay apasati pane mwana hatisi kuziva kuti kunonoka kokove nemwana here kana kuti ndezvamanje manje asi kushanya kwavo ikunozvi ndekwemwedzi asi vaimboshanya ma2 days ma1 day iko zvinozvi kuti vazokomulena wamwedzi manje so mwedzi wese iwowo nomufaro pamba pane meseji yakandwa kana Cosmas Kamoto vamweni avo vanoshandisa mwanakomana wavo asingazvizive vane mushonga mumba umo hamufe makaitwa mwana
sei vari kuinsista, sei vari kuramba vakatsika kuti ndiri kudaka kurara mumbama munorara. Ende vana kunyange vanhu vakarara usiku vakamwita senge vaguma anoshedzera kuti amundioni imi unofana kumboti wakadhilingika kumbobata mumwe wako ukangodai dzanja zvaita sei amundioni handiri yasimudza tirove pakatsikatsika handiri yasimudza tirove pakatsikatsika iwe handiri yasimudza tirove pakatsikatsika simudza pakatsikatsika simudza pakatsikatsika for it with a penny for the angel. Jano akatanga kuziva kunaka kwechibuti Nicodemus akatevera pakuziva ndianiko Leviticus akazotevera pakuziva kwacho ndianiko Simon Peter akapedzesera pakutenda Mother Mary piorota pio Lord participating for the Peter the Pro afana tusipekishane mtura imam jumanda wakachiwa romaidi technology okerochi oiri po rigiti chirongwa bhoshongora segment chinoenderera mberi. Unonakirwa nechirongwa chino bhoshongora segment wakabata zvako kasutugadziko chinwa zvako sutugadzike yakadirwa ka Dairy Pot Steady Milk. Baba Isabel kunakirwa ere ikoko unenge uchitwa yagara unonzo kuti njai kubva kuti kubva rurimi kudosvika kugotsi kuti asengocharovera pasine gotsi but otozogosimba semunhu mukuru Fakamoto ari right iniwo handioni imba iyoyo ichibatwa mwana mupenyu kana amai avo vakasekererwa. Ndinozi the radio inspector Shekman Matono ari kukomenta kuti zvataura naCosmas Kamoto ichokwadi. Imba iyo inogona kusabatwa kamwana mucheche kana amai avo vakaramba vachisekererwa. Baba Isabel tsudzurai chimwe chatiri kukotsorwa kane Dairy Pot Steady Milk, Zimbabwe's original sterilized milk trusted for generations, the taste of home. Ichokwadi muri yaZimbabwe rikandingotsudzura pamwe chete nekufafedza kamuzukuru kacho paka kotwa nyamu yaruka chifi mukota sabhuku chijaka chakukotwa nyamu yaruka chiri kuti tani. Ichokwadi muri yaZimbabwe kune nyaya yakaitika muri yaZimbabwe yemwana anga ari form 3 mwana uyu akazogoni kutanga aine pamuviri kudaro pane mashuke kubuda kuti izvo mwana uyu akabva abvisiwa pamuviri naamai vachona abvisiwa pachipamuviri ndobva atanga kurwara ndobva aendeswa kuchipatara mwana akurwadziwa ari kuchipatara ndobva ataura kuti izvo indanga ndine pamuviri but ndazobvisiswa mwana uyu achibva afa amai vachikogamuchira shoko rokuti mwana afa vachibva vatiza izvozvo amai vanga vakarorwa nemwe murume but mwana uyu ndiwamwe baba amai vakatiza vasi kuwanika baba vemwana nevamwe ndokutofambisa nyaya idzi but amai vasi kuonekwa mwana akatofa. Dzokoro ine simba mati kotwa nyamu yaruka chichaitika chakaitika ndechoti kune mwana anga ari form 3 aita pamuviri amai vachibva vamubvisa pamuviri kurwadziwa achibva aenda kuchipatara achibva kuchipatara achibva ati iyo mwana uyu ane malaria kusvikira mwana achirwadziwa achibva tora mashuke kuti ndakabviswa pamuviri nani namama vangu nyaya iyi ichibva yazivikanwa amai pavakaziva mashuke kuti nyaya yabuda vachibva vatiza izvozvo mwana akafa atiwa postmortem auda kutonoita sei kunoredzikwa but amai vasi kuonekwa mushure mekunge mwana uyu vakamuita nevamwe baba iko zvinhu zvangachigara nevamwe baba saka mwana akatodi akatofa mushure mekunge amai vaedza kubvisa pamuviri pemwana. Saka izvozvo vatiza izvozvo vakatiza. Ndine kamuzukuru kenyaya yemukoma kepi nyaya iyi yakaitika munzvimbo yandiroshedzera kuti kumberengwa kwandiri kutaura uku ndikwa chief Mudavanhu Sabhuku Manzara. Nyaya yakaitika ndikuti kune murume anobva kugokwe achibva kugokwe but apa anga ari kumberengwa kune imwe nzvimbo yakaita zvichikorokoza achibva kukorokoza kune kwakaitika rufu kuhama achibva ati chirega ndiendewo kwaitika rufu uku ndinobata maoko kuhama yedu. Munhu uyu paakaende ipapo angatosarirwa nekunosvika pamba parunosvika pakuti anobata maoko achibva asvika nekune imwe hama ndokubva adarika nepamba panga pabikwa doro vanhu vachitoma doro kana kuti pane shabhini pachimwiwa doro. So paakasvika pamba apa pane varume vakanga varipo nomwana usikani chimonyamonya anga aripo ipapo. Kune murume akataura achiti izvo zvangu zvaita monye rangu rabva rasvika. Pakati monye rangu rabva rasvika kune mumwe monye anga aripo ipapo akabva asumuka ndokutora zidombo zihombe ndobva kacha musoro wemurume uyu akadarika nepashabhini apa achitoenda kunobata maoko akutoona kuti pamba ndiri kuenda apo ndobva akachwa musoro. Zimbabwe dombo rachida kakachiswa murume uyu mapurisa paakauya
vakatokona kulisumudza asi rakasumudzwa. So iye pachake munhu uyu akabvatiza akasiya push rake anova ndiyo mhondi yakaponda munhu uyu ndobvatiza akatora push akatorwa nemapurisa uye zvakarewo kuti monyarangura uye akabvatiza ndokusiyawo heti yake. So heti yachona nepush rachona zvakatorwa nemapurisa but vanhu vakapinda musango vese vasati vabatwa but murume uyu akatofa akarohwa nedombo nezidombo. Mhosva yanga apara ndei hapana yekuti vanga uri padoro ati monyera kurasvika zvikanzi kuti ndomonyera kanti avaratidza kuti vanenge vainetsana here saka kana uchireva kuti monyera kurasvika ndisati ndatangirwa but uyu hana zvaita sei hapana zvaiziva ndokutorerwa sidombo ndobva pondwa naro musoro kukatywa musoro munhu achibva atofa paakatiza akasiya push uyo kuti monyera kurasvika akabva atizawo zvakare ndokubva asiya heti polisi payakauya yakatora dombo ndobva yatora heti ndobva yatora chipush. Chakaitika kupisha mberengwa yakaitika mberengwa kwa chifu muda vanhu sabu kuchijaka Kanyemba udza sabu kumanzara Kanyemba udza bhozhongora kuti aende kunoudza amai avo kuti vana veZimbabwe varamba hazviite izvozvo. Ndinoona sekungeka vasiri kudaka vazukuru gogo avo mutsaimuri yekwa 11 Daniel ndinonzi tafadzwa Daniel kudewedzo kwa Rusape maticho kumberengwa chakaitika kwa Sabukwani Sabuko chakaitika kwa chief muda vanhu sabu kumanzara. So wokuponda munhu asatabatwa Besa beo. Si mweya rudziwa bata wapinda munyika yeZimbabwe. Atizimu koma KB zvakangoma. Ya, mapurisa ngavaite basa. Mapurisa ngavatsvage mondi. Mazvinzwa akadza tsudzura chekukotwa nyamo yaruka nechokumberengwa. Pane tsumo yakataurwa nevakuru yataurwa namaititi. Yandanzwa. Kunzi imbwa inoroverwa pachinyero. Right. Andimanzwa. Sekuru vachisvika haichisiri report iyi. Vega unofanira kuti iwo sekuru vane kodzero kusvika vachivhura dhomo vachipinda zvavoka vazukuru muchiri makarara nhasi dai so vari kutsika pasi vari kuona hanzvadzi yavo yakarara imomo wobva kuti kondochishi vakuita sei vakutsiura asi ndazobatwa nemurume anonzi Bosi Rick Ross kana kuti Silas Motsi ari kuti iye ndiri kuimachina ndirini ndakaroora amai vangu varivo vari kuita zvinhu izvi ndapererwa pekutangira asati ndalapo zvinorwadza dada nechako dhiza muhupe paushe wekunze anachipata chimoti. Yes. Vana kule vana sekuru vari kupi asati watuzoti vari kupa ko iye mwana komana hasida kumbotaura here pamhepo atokona aiwa because ndachitoti muswe mangwana anogona kunge achitori paprogram yatete kuda handitika saka tinogona kumbotaura naye tinzwe kuti zvakamira sei ari kuti kudii aiwa vateereri ngavazomunzwa achitaura pane zvinopisa no problem okay rega tinzwe kuti anzi kudiniko maititi vapedza kuti kudiniko maititi vapedza mukomana ngaashedzi ana sekuru vauye ndinonzi driver wepaso gift chiruka banaledi ndiri pahood paHelensville Kanyemba kungodai amundione pane masaisai ambutiza mbichana kune dzimwe nzvimbo vakuchibata izvozvi mutare ndaona yambutiza masaisai asi anenge adzoka mati chii chaitika kubudiriro kune nyaya yekuti kune murume akaroora mukadzi wake vagere nemukadzi wake akakura seko murume iko zvinozvizi 27 years nemukadzi wake vari kugara mama avasati vane mwana so vanokwanisa 3 rooms dzavo vachishandisa 3 rooms dzavo amai vemurume vanove vamwene vaiti vakashanya pamba apa vanoti handigoni kurara ndega vanorara mumba mubedroom ine muroora nemwanakomana wavo so pavakatanga kuuya pakutanga vaita kata 1 day kana 2 days mukadzi nemurume ungotarisa nawo ubva kuti asezva chena mangwana rega vaende vangorarawo vozoenda zvadaro iko zvinozvi vakazouya vane mwedzi nhasi zuva rechi4 mwedzi ne4 days vari kungorara mumba imomo saka ivo vanzi tokuwaridzirai morara zvenyini mwesaidi kunonzi ndatadzei ini munorara zvenyu mabhedha wenyu indirara zvongu pai ndorara pasi vanowaridzirwa pasi saka kana vakarara usiku paipai munoziva zvokuti usiku unoshanyarika uchimboisa maoko ukadidika ukaisa kana ruoko umwe akaisa ruoko pane umwe vanobva vanzi zvaita sei amundione amundione amunyari saka vana vashaya mufaro muroora pesera ati ndombobva hangu ndomboenda hangu kana mwana obva kuti dzimwe dzenguva ndikataura nawo pamwe ndiri kutanda botso ndoita sei asi constable
vepa ipoto ukosema gwena vanga vati mazwana na sekuru na mbuya vashoma na tete daenda ku police kwanzi kune public relations okay umbosiko wesa nyaya yake but zvinoita here kuvaendesa ikoko amai muri mwana nemuroora nokuti izvozvika vakaenda ku police kuno report anozoti mwana komana nemuroora ndoenda kuno report yes kungona iso chete amundode amai avo tiri kuda kunzwa kuti nhasi varara mukitchen nokuti kwaenda nyaya uko vanogona kakunyura inonzi chinyanga aiwa tisire paroti vanonyura nei 21 minutes to 11 ofisa gwena hero basa tibatirewo kamukadzi wokukotwa uyo mumuseka mukati makizi acho mundipe kuno mukadzi uyo muroyika nyemba na bozho okay itaipfoko na hita nyakaringa tichaona makuerere gaisa murogwaya try more liber nobet chabeta Victor Katiyo Innocent Manyoso Shekman Matono prominent mandombo mufundisi wangu nyamukanga kubangeti uko Kelvin Joao Addington Pwanya Rufaro Kamanura King Mambos tinashe gotora ndinonzi Mr. Desire Chikwedeza all the way from Bakasa vakachibata chimoti kuti G baba Isabel kwanzi na Mr. Mulambo baba South Republic morning Boshongora na KB amai avo vanoshandisa mwana wavo kumuita murume uyu ngaone hama dzamai vake ndini Musa Mulambo Keda Lamborghini Constable South Park chele yangu mai todla mudododo rikiti bvo Hulo man selector chiri kubaba ichi morning Boshongora na Kanyemba Bonzo amai ava vanoshandisa mwana wavo kumuita murume uyu ngaone hama dzamai vake ndini Musa Mulambo Keda Lamborghini Constable South Park chele yangu mai todla mudododo rikiti bvo chakanyanya icho vamwene ngavaite huno Kanyemba na Bozho vakarombera mwanakomana wavo itapfo kuti mumashasha yese anditika ndinonzi Innocent Manyoso pamvuru zebra cross anditi that's why ndabvunza kuti vava nenguva yakareba sei varoorana mukomana uyu nemusikana uyu todaka kuona kuti vavhiringidzwa nguva yakareba sei yes zvabva ende pane imwe nyaya yekuti kune munhu atonyora pachiti mumbai mumamufema akaitwa mwana iwo yauri kuti nditsvake KB yakatokosha zvekuti vane nguva yakaita sei point iyoyo chokwadi iripo here zvekuti vanhu vatori nenguva but mwana havasi kubuda toziva kuti amai one zvavari kuita pane meseji iri pano tsodzora kubasa kwako Kanyemba uku iri kuchokera kuSouth Africa kuDurban yeish anonzi Godi Simba Mureverwi ndiri ini mwana wamai avo vega ngavapiwe mwana wekurara naye inonzi Cosmas Bello Kumbare first lady amai venyika Dr. Auxilia Mnangagwa thandizani mwanakomana oyo batsirai mwana ndimi muri kudzoreredza vanhu pachivanhu chedu hunhu tsika nemagariro kubudiriro kuri kukarika rino 1 month 4 days nhasi ndiri chifowari setirasvika nguva ijeri baba adzika kushayiwa mari goona jeri ravega kwanzi bhawa rave jeri kwandiri regai tinzwe mashoko anotevera tinotenda Zimbabwe yes Zimbabwe agriculture show yakatanga nezuro iri kupera musi wemugovera ichokwadi ichocho muri yeZimbabwe kwatinenge tichiratidzana kauko zvamusingazivi zviwanikwa maproducts and services kunge nhasi isusu National FM tinenge tiriko kubva nenguva dza 3 o'clock kunobata 5 o'clock kudodododza tiriko tichakuudzai kuti stand yedu inenge iri papi asi tinenge tichirovaka ma-activations tichakuudzai kuti kana iri 1 hour activation tinenge tiri papi muchiuya muchihwina mibero yakasiyana-siyana chokwadi ichocho muri yeZimbabwe ngatisanganei ikoko kusanganisira Cell1 iyoyi Cell1 Electronics pure quality no deception Kanyemba na Bozho vamwene avo vane pamuromo ndeve kugokwe chete handidi kupikiswa ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kuno kubhangeti iye Chimpaka ndokuti kubhangeti vateereri nemuwe mbodudzira ukufunga kwenyu munoti ndeve kupi alright mukoma Gilbert Chimpaka kubhangeti hanzi vamwene avo vanenge vanobva kugokwe imi munofunga kuti vamwene avo ndeve kupi
0713 muchanzwa baba Isabel 11 o'clock ndo pafika nthawe pali banje Kanyemba yes panyaya yekutiza amayi avo vakavinga vana a uchimenzi mumba makatanga kupinda vana amayi vachipa oya kuna vatu vakapinda munemwe room ndo vakavinga vanotevera futika miraitinzwe tiri kudzoka manje amai avo muroita iye ngavadzokere kumusha vanochengeta huku kwete zvavari kuita izvo ndinonzi Professor Austin Milanzi ndiri kuno kwa Bulawayo papapati isu takatanga kuti gaga tichida kuzama kuti sezvo nyaya ichizouya nechimwe chirongwa uyezve tingobata pari kunetseka vanava Zimbabwe ndenda kuti kusiriya zvimwe zvakawanda pakaroorwa mukadzi uyu vatove nevana 2 but vana vanotorera murumu avo asi ivo vanoti ndakavinga imimi pano ndimumba mandinoita sei mandinorara right pakazokomplaina muroora nemurume kuti nai mama madima rara murumu menyu vakatorerwa bhandi ndokuzvindikitwa muroora nani navamwene ende inzwai zvakatanga kuti pakatanga nyaya pakaroorwa mukadzi uyu vachipinzwa mumba vari vaviri vanonzi vanopiwa jira jena ravanonorana naro mumba mavo rinomuka richizopiwa veukama kuti ndo rine zvarinoreva kuti mukadzi wakaroora anga akamira sei jira iroro rakatorwa nevamwene vachinzi jira indori dande rangu iri zvikanzi aiwa roda kupiwa natete zvikanzi hongu vapei zvenyu but anofanira kutora jira ndiani ndini vamwene futi jira iri ndo vakatora vanaro nhasi uno vatanga futi izvi murume nemudzimai vatori nevana 2 vanotogara ikoko kubudiriro ikoko but vanorara murumu mavo sezvo pane makamuri akati asi ivo vanoti ndimi vandakavinga imi vana vangu ndorara imumba mamuri imini imimi pambhedha inini pasi mukoma Kanyemba naBhozho murume uyo ngabve pamba onorara kusaidi odzoka mangwana acho ototi mama raraika kurumu kwenyu vakati ndega kwete oti kune zuro makarara nani kana varamba iye nemukadzi woenda kune imwe rumu ovasiya mubedroom imomo ndinonzi sarudzai mauye kumacheke handizivi kuti vakanzi tashedzwa kubasa izvo zvitakutoenda vachasara nari mayavo dai mari iripo vatombobhuka zvavo samwe apa vakazvindikitwa kapa nebhandi muri kuti amai ava nemakore mangani atinobvunza makore avo ngoma kepi vanorova mwanakomana aiwa kurova vabereki vanorova chaya chavu vakakikwa ka kutakura bhandi muroora nemwana wake nemurume wacho vakarova izvezvi kana pane zviripo Kanyemba naBhozho vamwene avo vanoshinha nemwanakomana wavo chete ndazviramba ini vanonditsamwisa mhani ndinonzi Albert Dzakatira pakuwadzana asatenderwa kuenda ikoko anosungwa Dzakatira muri kuti pachivanhu chedu ukaroora mudzimai pane jira ramunopiwa jena pamunotanga kakusangana ichokwadi jira iri makuseni munoritora munopa vanatete vamwene ava vakazoritora ivavo zvikanzi nderanatete zvikanzi vapei vapedza kuona zvavanoda kuona mondipa jira ndoridari vachibva ritora ndo vakaritora futi jira racho ndo vanaro tinotenda ndaona next episode amai avo vadzima wange thermal power station ndo zvangosara chete ndinonzi Peter Mangenda ndiri panapa paGreendale baba Isabel chiprofita ichi chachidudzira ichi chiprofita chauya chokwadi apo ndipo vanenge vapedza zvese yes apa nokuti jira ravakatora iro amai avo ravainaro baba vakalodha pazvakatangira yes auya anoprofitwa anonzi ani anonzi Peter Mangenda paGreendale Mangenda unomuono 27 minutes past 11 tsudzurai baba Isabel chinango icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufafedza nekutsudzura zvirika matima nawose nyika ino tinoziva kuti chimuti munenge makabata muri yaZimbabwe muri mukati mekufamba nacho charemera dzinza chiri kufamba pese pese paka Zimbabwe ndapindira pakaroyi ndichafamba nacho nemuzukuru wachene inove nyaya yepakambozuma 1 section A nyaya ndiri kutora panapa mukoma KB yakaitika kukaroyi kune mwanakomana akaroora mukadzi wake zuva raakapona ndo zuva raakarohwa nezvinhu zuva raakapona mukadzi anga akazvitakura achingopedza kupona achiti mwana uko haana kukwanisa kuyamwisa mwana anga asatozivi zvaari murume waenda pasaidi achakwanisa kutera zvinobuda pachena mwana akatotorwa akatobatsirwa nemakuti akutopiwa mukaka kutonzizvo mukaka ngaatoshandisirwa kutenga achakwanisi kuti adhile naamai vake chikonzero mai vacho avachisiri munhu akinzwisika zvadaro mwanakomana uyu
akambenge aita zvakare mwana wokutanga akangoita 3 days achibva afa. Mwanakomana uyu pakabuda mukadzi wake muchipatara ndokubva aenda wemuchipatara akatomudza kuti izvo achidi chivanhu izvi azvidi chipatara izvi saka anogona kubatsira ndokutsvaka maprofita nevana godobori ndokuzotsvaka munhu wakaenda naye kumba achibva aenda naye kumba kwake aenda naye kumba kwake baba vake vachibva vaenda baba vake zvikanzi izvo ndakakura ndichinamata inini ndikakurumura kuti uite musha wako kusvika nhasi wane musha wako kana wakavaka muno muvhillaji masabhuku nachifimu chete anova ndiye wandogarawo nini kukurumura kwandakaita kungoti upinde mubedroom nomba mako wega asi hauna kubva pandiri kwenda uchida kurumuka kubva kwandiri wototsvaga mumwe sabhuku nomumwe chifi ndokunonzi kurumurwa wakuchiita zvinhu zvako wega asi kana uchigara masabhuku wandinogara machifi wandinogara hausati warumuruka chese chaundamba mako unofanira kundiudza. Mwana akati baba ndakura mwana atori wepiri uyu ndokuudza iri zvandinoda kuita kana kuti ndinotozokusumai ndatanga ndaita zvikanzi ndo zvandiri kutaura apo ainzi watsvagirei mubatsiri akauya pamba pako zvandisingazivi aifanira kupa go ahead yekuti tsvaga kana kuti ngauye ndini kana kuti waifanira kunzwa ndiri kutsvaga ndozokuudza kuti alright ndazvinzwa mubatsiri ngauye after nguva yakati. Mwana akati aiwazvo handikwanisi kuita izvozvo ndatsvaga mubatsiri so paakaudzwa mashoko aya akaenda kunopopoterwa pamba pake mubatsiri atovepo apopoterwa kudaro iye mubatsiri achibva tukwa ndokubayiwa ndokubva atsika pasi ari mukati mekufamba ndobva anzi zvauri mubatsiri ndakupedza newe ndosara ndichipedza nemwana wangu asi ndapedza newe ndobva anokorwa tsoka akatarisa mubatsiri zvikanzi iyi ndaitorei neubatsiri hwenyu tichaona kubatsira kwamunoita so zvikanzi munonditukirei tsoka yangu munoitorerei ndipei ivhu ramatora patsoka yangu zvikanzi ivhu ndatora kana unoka unoripota enda kundoripota but uchaziva kuti uri kundiona ndiri mwe chete but handisi mwe chete pakurarama uchazviona. Tibaba uye akati ndishedzereiwo sabhuku vauye pano ndakuda kuenda sabhuku vachibva dano sabhuku akati ndozvaitika sabhuku vakati ndiri kuona sekuti baba makanganisa asi simba riri kutorwa nemurume uyu ndiri kuona rakakura handikwanisi kumuti watadza kana wapikisa asi mwana hauna kutadza nekuti uri kusvita pamba pako ende tiri kuziva kuti uri kuchema wafirwa nevana vaviri handikwanisi kuti watadza kukuwedzera musodzi pamatama asi zvandiri kuti ndezvekuti ingotaura nababa vako uyezve ndiri kuti sori kune mimangama yakuzobatsira mwana masvikawo mukatukwa kana muchikwanisa kufamba zvakanaka kana muchiti kutukwa kwamaita imhosva munogona kuzoendera kumapurisa munoripota asi ndiri kungoti ndinotenda nekuti hamuna kudzorerana nemunhu mukaita noise munzvimbo mangu ndokubva ati zvenda kushedzerai sabhuku ndezvekuti handiende kukamba yemapurisa kana kunoripota handina simba rekurwa but ndine zvakanditumawo zviri pandiri atukwa asi inini basa randoita ndoratukwa ndiri kukumbira sabhuku ndine pananga ndichionanga pachibatwa mabasa esa baba vatori mukuru wemwe timu munzvimbo munomu yamusingazivi sabhuku imi sabhuku mochiti muri mukuru but hamusi mukuru baba vatori mukuru ndiri kukumbira kuenda pachibhorani penyu sukanya sabhuku pachibhorani chaipo here chibhorani handikwanisi kuenda neme chikonzero chibhorani si changu ndechevanhu ndechecommunity mukasvika ipapo pakazoitika zvimwe zvinhu kunonzi sabhuku akaenda nechi nevanhu pachibhorani zvikanzi aiwa kune chibhorani ndokune vision yandiri kuona zvikanzi kana pasiri pachibhorani endai zvenyu amaikumakunde hekumakunde amaikumakunde hekumakunde chekesa musoto hekumakunde kufamba uko ndokunosvika pedyo nepachibhorani pane pamwe pekuti kana mombe dzichigwedhlelwa kana dzichidhairwa mvura pane mumvuriso nechuru mombe dzoenda ipapo dzedzinge chifarisa dzedze dzichitunga churu dzichimbomira pamvuri dzoda kunomwa mvura dzichienda pamvura asi pane mumvuri wakaita senge wakanguvakira so ndobva asvika ipapo zvikanzi baba panapa timu remunzvimbo munomu risati raenda kumabasa aro ndoparosvikira pano panapa ndopaonozobva ndopanoridzwa wisiwo panapa vanhu vakuenda kumabasa avo saka zvandiri kuti anini zvekuti muri kuona muti wakamira uyu ndibvisirei mashizha matatu chete pamuti uyu ndobva bvisa mashizha matatu ndobva enda pamuti wachona ndobva tora demo asi rinotorwa riri demo yakatorwa iri mbezo inotofamba nemunhu uyu ndobva bvisa makwati kumabvazuva ndobva bvisa makwati kumadokero pane dombo riripo rekuti kune vamwe vanoti isusu kudhara tetika ichida kukwesha manga so tinoenda padombo rimwe rakaita zvimanga so wosvika uchidira mvura ipapo uchida sei uchikwesha manga taitika toda kuenda kuharare tombonikwesha manga kuti kuharare tinyatosvika zvakanaka dombo iro zvikanzi rovaikana nesando kana kuseri kwedombo mungotora zvimafufu zvedombo zvinobva ipapo ndakwenda ndobva vatora izvozvo sabhuku kati zvamatora ndazviona asi pachibhorani ndo pane singadi ndobva vaenda mukoma KB muni vanhu vanokona kuita 6 vari kurwara varume 3 vakadzi 3 mangwani acho ipapo panhingi pasi pemuti uyu pakaonekwa pakafa
nyoka yanga iripo yanga ine musoro maviri but kuseni yakatoonekwa iri nyoka yakatooma kuti asinge chinhu chakafa kudhara chikaoma iripo ipapo. Vamwe vasi kurwara ndiwo baba vemurume uyu vekutuka munhu weyo zvakare vari kurwara varimo but vari kutaura vachiti isusu hatitiudzwe zvokuita nemwe munhu muuye anouya muno kana tichifa tichafa tese but baba vari kuverenga mazita masei vanhu vari kuverenga ndo masei vanhu vari kurwara muvillage varimo imomo. So pane mwanakomana 1 anove mwana ana baba vakamboita kansela baba vakamboita kansela zvakare vavo ndo vamwe vari kurwara imomo ndiye ari kuenda kunounganidza vanhu kuti veduwe tadichataura nemwanakomana uyu akafirwa tozati ari kuchema titaure navo chikonzero kuri kuenda nyaya iyi. One vanhu vari kurwara kusvika 6 vakazofa vese munzvimbo matinogara zvinobuda here mwanakomana achibvatiza munzvimbo kutaura kuti wata sabhuku ari kuti mutsvagei kana mamuwana tinogona kutaura naye but kana musingamuwani tomuwana kupi. Baba vachiko zvino zvemukomana uyu ndo vari kurwara zvinoonekwa nevakawanda vamwe vese vakarara mudzimba kuti baba avo vari kutobvisa hembe dzimwe dzenguva vanoenda pasi pemuti uya wokubviswa mashizha uri pachibhorani weyo ndo pavanenge vari vakabata wisi yevanorira but wisi yachona ndetaka asi ndiwe vaishandisire pamabasa avo eusiku. Vakatotaura kunzi panapa ndo panotangira zvese kana wisi uyaridzwa ndo panotangira basa ndo panoperera basa. Endi baba vakataura mashoko vachiti kumunhu mubatsiri uyu ndatora tsoka yako uri kundiona senge ndiri 1 but uchaona kuti handisi 1 iko zvozvo 6 varume vakadzi varume 3 vakadzi 3 umwe akatomboita kansela arimo pakati pegrupu iyi yevanhu vari kurwara. Mwanakomana haasi kuwanikwa abuda munzvimbo. Chimuzukuru chenyaya yemukoma KB ndichipa Kambuzuma pa section 1 pane munzvimbo inonzi iyo Blue Dam iri kuKambuzuma. Pa Blue Dam apa kubva musi weSaturday pane murume akaonekwa nemumwe munhu akasvika padhemu iri. Dhemu iri kubva kuma 1982 ndo dhemu rakacherwa rikaita gomba mushure mekunge location yemukambuzuma yaichaiwa zvidhina ndo paichaiva nezvidhina vachitora mavhu ipapo dhemu richibva rakura radzika zvokudzika. Saka mvura imomo kune vane mabhauza vanocherera vanhu mvura ndio pano chinochera mvura even nhasi kusende pandasvika ipapo ndationa pane marori achichera kubva ipapo. Pane murume anga achifamba ari 1 ndo kubva asvika padhemu apa but kune munhu akamuona ari kure paakasvika padhemu apa ndobva abvisa hembe dzake dzese ndokuisa pasaidi. Abvisa pasaidi akabvisa hembe ndokubvisa bhutsu ndokubvisa heti yake nezvipfeko zvake zvese. Anga aine kadoro ndobva akisa pasaidi. Anga aine foni ndokuisa pasaidi. Aisa pasaidi kudai ndobva apinda mumvura ana kudzoka kubva ipapo. So hama dzichizosvika nemapurisa vakangoona kadoro bhutsu nehembe dzake zvese zviripo ipapo foni zvese zviripo ipapo iye ari mumvura. Ndobva vafonera mapurisa vakauya vakati tine vanhu vatinoshiedza vanopinda pai vanopinda mumvura zvikanzi vanhu vanofuna kuti vashiedza uye panapa izvezvi vari kukaripa. Saka kubva musi weSaturday kusvika nhasi vanhu vari kurara panzvimbo ipapo. Saka ndichitaura navo zvekuti vanoti tazonzi tine vakubva kuBulawayo but pane mukoma wemunhu uyu akapinda mumvura asikagari mukati meguta reHarare akakumbira kumapurisa kuti mandinonokera ndiri kukumbira ndipinde mumvura nditsvage mufana wangu nokuti inini pachangu ndiri feshibonga ndipei kana manditendera ingonditenderai ndopinda mumvura mune neti nditore mufana wangu. Panga patogadzirwa isusu kwewe unofedzwa malife jackets ka panga patogadzirwa chichokupinda chomvura mukoma KB changa chiri musaga zvima 5 liters zvechigubhu chasungirirwa uku chimwe chikasungirirwa uku ndobva chasungwa pakati kwanzi ndinongochigara pakati chigubhu kumberi chigubhu mashure ndobva pinda mvura naiye mukoma wacho nemukoma wachona nemaneti ndinotwenza munin'ina wangu. Ndakuchibvunza maererano nezve Blue Dam iri. Blue Dam iri mukoma KB kwanzi raperera vanhu vari kufungidza kuti vanosvika kuma 20 vafira munzvimbo kusanganisira vamwe madzimai nevanhu vechikadzi vanosvika padhemu iri vachiita zvemanjuzu. Vamwe vacho vakatofira ipapa vaenda kunoeresa vanhu zvemanjuzu. Saka vari kuchema vachiti kora kudira ngovharwa zvaro nokuti vanhu vapera. Vanhu vekukambuzuma vakaendesa here chichemo ichi kukanzuro? Kukanzuro apa ndakunzwa chavari kutaura ndechekuti kana munhu awira vanoenda kumapurisa. Kana muchiti mimi dhamu iri rakabva kuma 1982 timidzi kuti ragara kana pachifira vanhu vakaenda here kunoripota kunoisaka kukanzuro kuti ndo pane dambudziko riri kuitika kakukambuzuma. Maonero angu mukoma KB semubvunzo wamainawo ndiri kuona sokuti vanenge vari kutobvunza kuti kana richitanga totangira kupi nokuti iwo havasi kutoenda kukanzuro ende shoko rekanzuro apana kurinzwa. Shoko randanzwa ndere kumapurisa kuti pawira munhu paya ndo pavanomhanya kunoti kune munhu awira pai awira mumvura ende pfungwa dzawo dzekuti dai rafutsirwa dzinenge dzakutouya izvezvi. Asi kana kuri kuti roda kufutsirwa vari kuti totangira papi ndikupi kwatinoenda nokuti tachema tanzwa.
regai tinzwa kubva kuvadiwa vateereri todzokera kapanyaya iyi. Iye murume akapinda kamudhamu umu akura sei? 42 years. 42 years. Akabvisa hembe. Akabvisa foni yake. Nekadoro kake. Kadoro rudziya. Vangoti kadoro. Ukangonzi kadoro mukoma kepi. Ndiko kaya. Tomazuva ano turi kudhakiswa vanhu iti. Kune rimwe rakutonzi kwanzi dragon, kwai dragon umburu. Kana kuti umburu dragon. Okay, tichitarisa chii chakapa kuti murume uyu apinde mumvura? Hapana achaziva ipapa. Kuti chii? Vanhu inosokufunga kwangu nangofunga kuti kana kungonzi kadoro, maybe kwakuri kutodhakwa. But akakwanisa kubvisa hembe dzese. Akabvisa kuti foni yake inogona kupinda mvura. Ndokuisa kadoro pasi. Ndokupinda iye chete hembe dziri panze. Ende hembe idzi dzakatotorwa nemapurisa. Zimbabwe. Machinzwa chekukambuzuma section 1. Pamwe chete nechikukaroi. Munoti kudiniko? Mwanakomana uyo nemurora uyo ngavasasekerere amai vavo hanzi vachita zvisina basa. Ndezvemushonga izvo ndikavavinga ikoko ndinovasvasvanga nechamboko kutadza vana kudya mudododo nokuda kwaamai. Ngaaende kwanana sekuru vanotaura nyaya dzavo. Ndinonzi Talent Masiya Meya ndiri paDhamaforce. Yes. Kusasanga manje nenge yamosa futhi. Ana inspector chakanza avakusiya. Watora mutemo kuisa maoko ako. Vanokutora. Zimbabwe. Mazimba zatsudzurwa kana bhozhongora dzakawanda. Regai katidzoke tichitora kanhare dzenyu. Ndakachibata chimuti zvakanakisisa kanyemba nabhozho. Ndinonzi simba rashe cheche. Pamutwa kunoku kuMount Darwin. Kuliseko kuMount Darwin. KB nabhozho chepakambuzuma icho chinorwadza. Idoro here. Kudhakwa here. Istress here. Kanzuru ngaitore kamatano pamusoro kapadhemu iro. Baba Isabel. Chii chakapa kuti murume uyo abvise mbatya dzese achipinda kamumvura kana kuti mudhamu umo? Ndo pari kunetsa mukoma KB. Kuti chii chakaitika? Kuti anyetse kubvisa hembe kuratidza kuti munhu angachiziva zvaarikuita. Kosei akapinda mvura. Kanyemba nabhozho chekukambuzuma icho murume uyo kudhakwa kwanga akaita uko ungapinde mudhamu hanzi maperera vamwe here. Ndinonzi tinotenda dofo ndiri pashamva. Chizvarwa chekukambuzuma iko. Antogara padhuze nepadhemu ipapo. Antogara padhuze nepadhemu. Saka chii? Mwanakomana uyo ngasadzoke nokukasira ngamboita 7 to 8 months asati auya ambofixa ana kujata awo. Ndicha munorwa chemusi pakadzambaira. Mwanakomana uyo hanzi ukaroi. Mwanakomana uyo ngasadzoke nekukasira amboita 6 to 8 months asati auya ambofixa ana kujata awo. Ndicha munorwa chemisi pakadzambaira. Baba Isabel. Pana ari kuSouth Africa ari kushevedzera achiti ichokwadi chauri kutaura bhozho nyaya yekukaroi yekuhurungwe ndo mbiri kwezvishiri. Ndakanzwa nezvazvo. Kuti kana uri kukaroi kuhurungwe. Yes. Ukatenga motikari. Ichokwadi. Even kana uchishanda hakusvikwe masikati. Unotofanirwa kusvika usiku vanhu vaita sei varara. Nokuti kana ari mazai aya hadyike. Yes. Saka utadza kutofadaya kudya midododo wako. Yes. Even ukada kubudirira zviya zvokuti uda kuonererwa. Dekita rako hauriti. Unotonzwa zvarova munhu zvichitera kuti isu tabva ndishi nengi nanengi tabva kwamai nengi. Matenga mota kamimi. Mauya nemagroceries kaimi. Ndio kunobva kanengi uyo. Matenga ndiya. Vanigawo. Israel Tembo nobva kuhurungwe. We Manchester United. But kana chibva kuhurungwe ngaite kuti timu yake iwines. Ngaite kuti timu yake iliye mdododo. Anongositumira. Dai vamwene avo vainwa doro vaida kumbodhakiswa zvokuti vambosika kusvika kwaedza kana vambo. Panecho ndapiwa nagogo mpovu. Ndapererwa. Dai vamwene avo vainwa doro vaida kumbodhakiswa zvokuti vanombosika kusvika kwaedza vana vombofara avo vamwene ngavachienda kumusha vanochera kamakomba epfumvudza vandibhowa mani. Ndinonzi tafadzwa Jacob Magaya paRido Ridge. Vatomboda wawa. Vambokorewa. Nagogo mpovu.
Hayo ndio mdiga hayo ngati kusiya kadaro ndikuti gogofofu kanyemba usadaro karoi yangu ndinonzi Mr Intelligence Calvin Joao ndiko anobva icho kwadi karoi takenzwa nembiri aiwa iurungwe yese zvairi yes urungwe zvishiri zviwanda ezvivanda Kepina Posho murume wekufira mumvura pamwe akadanwa nenjuzu ndinonzi Gilbert Chimpaka kubangeti aizvaibvira nyaya isvike kucancel dhamu iri rakakura sei rakakura mukoma kebi harina kukura zvinoshamisira ndofunga isi ndingangoti 100/50 rimwe side rakareba 100 meters haritokwani futi 100 meters idiki but rakadzika macity fathers vaifanaka kuita vogara pasi voona kuti vangarivhare sei handiti kana rakadzika vanoona zvokuita vanogona kakurivhara pamusoro iye kuti vanhu vasakwanise kuita sei kupinda mukati pane naro zvakafanana nedhamu rekuEpworth riya yes rapedza futi vanhu vanokwanisa kwako kutoisa kana juraho ende zvinoita mukoma KB mhepo ikagara yangoita yekufamba nemunzvimbo mhepo inenge yakushevedzana umwe munhu anenge achiona dambudziko pareka kusvika ipapo ukangoitawo vadzimu vari kure unodanirwa imomo karoi hurungwe yagara inonetsa nenyaya dzezvishiri uroyi hwababa avo hwakashata hukuru kusanyara chikwata chokuroya mubatsiri Paul wakagona basa ndinonzi Thomas Mateta ndiri kuSouth Africa yes kwanzi tinoiziyako urungu aiwa takanzwa takazwa tone umwe munhu anoshanda pano anoti kana ndichitoenda kumusha ndinoenda usiku Isabel para message iri pano iri kubva kuna Dugadola unogona kuverengera muzuru ndinogona kuiverenga Dugadola ari pamandara yes ndoda kunogara kukaroi kuhurungwe uko inini handitenge muriwo ba ndinozvipedza kuzviita muriwo zvisiri izvozvo ndinonzi Dugadola ndiri kumandara anenge achingoseva neshiri kana urimbo achizvibata asi zvaunoziva zvitugatore tinokutendai kaZimbabwe nekuteerera Kachimuti nokubata Kachimuti nhai Kanyemba naBhozho masikati amai avo vanenge varipi amai avo ndivo vari kudya kamudododo pamwanakomana wavo nemubobobo ndinonzi Dazimeta Chingariwo pamaAvenues baba Isabel vakomana vakudzikadzika yes chavakanakira vateereri veNational FM Chimuti vanotsvaga ndizvozvo kuti ndepapi pari kukonzeresa chiri kukonzeresa masikati vanenge vari kupi ko vamweni ava ndo chero vakabuda vakaita sei zvavo chavo chite iwe chavanodefenda irumu chero mukabuda mukaita seite izvo zvamunoita bhati mumba mavo imo mavabude Dugadola uya ndikupe kastendi kukaroi hurungwe ndinonzi Mr Intelligence Calvin Joao pachingoma Mr Intelligence Calvin Joao pachingoma farm toita sei namai ava vari kuya mangwana Pachimuti manheru pane zvinopisha kubva nenguva dza 8:30 kunobata 9 o'clock yes vachipisha varipa vachipisha ntolo zvikanzi takachibata chimuti kani ndinonzi Trevor Ngwerume ndiri muCBD Harare wow kuriseko kuna Harare Street uko ndozva kuti mabamba investments Trimo Chirubvu Jandi wemabhatiri Otto Terence Chidongo na Boss Chinyoka vanenge vakachibata chimuti kuti Doni kutama zvimba pachikambi pariseiko nhasi hanzi zvatanga Mr Desire Chigwededza all the way from Bakasa mukoma Brian Zantala ku Mount Darwin kuti tani kontsiku yarero uno varisa icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yekubhikita kubhikita vanhu vari kubhikita izvezvi kumamisha kwandinogara kutaura headman chief na sabhuku nemunzvimbo irimo amusi kugarika vanhu havana kugadzikana kunyanya vaya vanomwira doro kunobikwa anonzi mahape kana kuti chihwani kana kuti 7 days kana kuti mashabhini vanhu vanenge vachimwa doro vayo havana kugadzikana mushure mekunge mune nyaya yakaitika kubhikita chii chakaitika nyaya yakaitika kubhikita ndiye kuti kubhikita kunzvimbo iyi kune mapere
matika haina mapere aya akanzwika usiku achirwisana achirovana ndati achirovana kusvika rimwe raneta zvokuti pakabuda vanhu vakabva varipedzisa richibva rafa chikonzero vaitoziva kuti angosvika padhuze paro rine hasha rine chiki rarwadziwa rakuwara richakuvadza zvipfuwo kana vanhu saka nyaya iri pana ndeye kuti kuzvidhifenda togara taripedzisa vachibva riuraya ndobva riuraya vauraya bere iri denioroje Zimbabwe inzwa izvakaitika zvaitika mhuri yeZimbabwe ndokubva kwashenzi wavo kunzvimbo vakuru vari vaimomo kusanganisira Sabhuku zvikanzi torai rinochererwa kana kuti ripiswe bere iri pavanhu vakatora bere iri ndokuenda naro vakazoita vatatu pavakasvika nebere iri harina kunochererwa vanhu vakatozoona munhu ari bhizi kubvira bere Hatisi saka ndiite seiko wantu arapatiwa achiwedzenga tika vaivhiya bere kuti vaite sei inzweko babati vabviya kudaro ndikubvazooneka kuti bere ravhiyiwa ndokuzinotsvaka nduru yebere ndobva yashayikwa musi wabere ndokubva washayikwa musoro wabere ndokubva washayikwa ndobva yasumudzwa nyaya ndobva yaendesa kuvakomana vangu vaya mapurisa vakomana vemabhandi ZRP Zimbabwe Republic Police vakomana vakaenda kubasa zvokudzidza vakadzidzira kuti kana maita nyaya ivo vasipo vanofanira kuti vaiwane asi vange vasipo ndizvozvo maprofita echikoro vanoita tsvakurudzo mainvestigation kana vane magrades kuti grade iyi kana yakundikana kune vamwe vanouya kune vamwe vasitorina kana uniform vanozopedza newe vakaenda ndeve uniform ndokubva vatora vakomana ava ndokubva vaendeswa kunoendeswa vanhu vakunovabvunza chakazodzoka muswe nemusoro ndo zvakawanikwa nduru haina kuwanikwa beyond deep down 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 yemeniwo varoya vanapiro mumba iwe izwa vachibvunza kuti nduru iri kupi nduru haina kuwanikwa pakatozoita nyaya kukamba kana wasvika kana wanzwa para une mhosva kunotonyorwa bepa rekuti une mari yaunondobvisa fine yes wabvuma kuti une mhosva vamwe vaviri ava ndokubhadhariswa faindi iri pasi wani wacho nyakuwo ane banga yaratidza kuti ndiye muridzi wechinhu apo munhu wemutemo anoshanda nemapurisa ndiye akabatwa achivhiya ndiye akarohwa mari inodarika 100 something find ndobva abvisa kudaro ndakuchigara neutungamiri mukati menzvimbo munhu uyu zvakare munhu ari kuda usabhuku munzvimbo iyi but usabhuku hauna kuzokundikana kuwana chikonzero usabhuku wakatopiwa mwana waye asina kupiwa ane nyaya dzake dzemakuna dzekuti mukadzi waari kugara naye mwana wasisi wababa vake danioroshibwidipindifo vakachiwemba communication mitambo ye2026 zifa muno mutapa challenge cup round of 16 men's fixtures iri kuyaka pakupera kwesvondo paweekend ngezi platinum stars versus herangers college FC platinum ichabvina kana black rock chili FC versus Bulawayo Chiefs, Jordan FC versus Hard Rock, FC Hunters versus Wange Triangle United versus Blanket Mine, Caps United versus Manika Diamonds, then Scotland FC ichabvinaka na Moz under 19. Ndio kama fixtures ya 2026 zifa muno mutapa challenge cup round of 16 men's fixtures kusiya nthawe ziri pana 3 minutes past 10 tsudzura ichimbobabesa beo icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mwandiri mukadiba kufamba rega nikuru vatunge ntuke kusonda kwechembere chikonzero chinenge zvakati wande muri yeZimbabwe ndambotaura nyaya mukadiba guta reHarare ndichiti panonzi paRothmans apo vanhu vakaona zvikuru semukomba Cape usiku paichikisakana kufamba pamarobhos kuti umire asi mapurisa vakazviona nekuvhaisa tende ravo ipapo kuira kuti paakufambika asi dambudziko ravapo mukomba Cape ndezvokutizvo pane makombi anorenga padhuze ipapo makombi ashangobuda ashingobva varoti bloko unenge uchinopinda mui
mumakombi anenge akamira ipapo vabereki vari kuchimba kuti hapasi kuita mune zvakanaka vari kukumbira kubatsirwa tobva taita zvakare road yakuti tiri kuenda kumasvingo muchingobva parobhoti mukoma KB dzimweni dzenguva munogona kuona pane magonyeji ari more than 15 akapaka ari muroad zvekuti vanhu vanofamba kuseri sevakoma vanodha dzimotokari vanogona kutofamba vachibuda nepasi pemagonyeti zvokuti mota ichifamba pai inofanira kufamba ne 2 kilometers per hour nokuti vakakufamba mafambiro ka vanhu vanenge vachibuda pasi vanofamba vachibuda nepasi pemagonyeti vachinopinda muroad nokuti hapana pekufamba ukada kufambira kuseri unotoda kana kilomita yekubva kumarobhoti kunobuda kumberi kuti zviri kurobhoti pese pakavharwa nemagonyeti vanhu vari kuchimba kuti magonyeti anomira pai hapana rimwe nzvimbo yaanokwanisa kumira vanhu vakwanise kufamba vachipesana nemotokari dziri kufamba murodhi kana ndisingakanganise pamuri kutaura kandiwo pane kambani inogadzira zvinwiwa ichokwadi mukoma KB pamwe magonyeti aya vanenge vachidaka kudhirivhara zvimwe zvinhu ipapo ichokwadi chikumbiro kuti hongu magonyeti anenge auya nezvinhu kana kuti ada kutakura zvinhu ichokwadi adi kutsvagirwa panomira mune zvakanaka kuchiuya mota inenge ichi-offloader ichipinda kana kuti ichiloda zvakanaka kwete kuti 15-16 ka 1 yes aiwa ndiri kunzwa chichemo ichocho ndakatombozvitaura nokuti mamiriro anenge akaita magonyeti acho anenge asina kumira zvakanaka akawandisa mukoma KB ichokwadi icho Papa Isabel regai katimbonzwa kuti ndiani ari paronhare. Halo paNational FM. Halo. Yebo. Mr. Bojo mamukase. Tamuka mamukaseko baba. Mungakwanisa kudzika. Halo Bojo. Dzikisai volume yeredio yenyu. Ora ngatidzikise. Tinotenda maita basa. Ya, tadzikise Mr. Bojo mamukase. Tamuka mamukaseko baba. Tamuka awa maya wenenge mushonga jeteyo. Kuna zvakadaro mukoma boss. Saka mwana nemukadzi wake vanofanira kuita sei? Mwana nemukadzi vanofanira sekugona kwangoita kungosvikisa nyaya chekuchimukisa wanenge wagona tichawabatsira toona kuti tingabatsirane sei but chikuru ndechekuti pakuda wakuru apo wanoona wakaita semasabhuku machifi wanotaurisawo izvozvo kuti aiwa izvo zviite. Haana hama dzaanofanira kuona here kuti agadziriswe nyaya isati dzaenda ikoko? Kuidwa nzoti dzamai wacho dzinowanike. Hakuna vanhu vasina hama. Ndo zvatitokumbira kunzwa kwamuri mimi kuti anofanira kuita sei? Apa manje anofanira kunotsvaga nzoti dzamai wacho anasekuru vanokwanisa kugadzirisa nyaya iyi. Okay, avazoti here manditengesa saka imhosva. Apa pasina kunyarana mukoma bosho. Kunyarana pabvachisina kozi apo wakutozviringidza kakamurora haisina rugare kapo. Ingawana rutorara mumba pambedha wani rugare rwamuri kuda ndorei? Alo mukoma boss. Ndati ingawana ari kurara mumba make pambedha wake ari kuvhiringizwei? Kuvhiringidzwa ndokuti izvozvo handiti apa kuti akada kudaisoma kuti dodododo. Tiri kutaura nani ari kupi? Muri kutaura na Perfect Ngoreta kuSendinari. Kuri sei kuSendinari nhasi? KuSendinari kwakanaka mukoma KB. Aiwa tinotenda mukoma wedu. But ndio mushonga yo. Mushonga? Ayo ni mushonga zvidzo zvega. Aiwa tinotenda maita basa. Shabu. Nyaya ndinoda kutaura mukoma KB inyaya yakaitika pagokwe. Pagokwe mukoma KB kune vanhu vanokwana kuita 2 kusanganisira mumwe mukomana akafa netsaona aizikana muri ari mukomana achinzi iye anga achitori ringi mashow pamabhazi achirudi mabhazi mukomana achibva afa ndokuendeswa kumochari asi pavakazoenda kumochari uko vachisvika vachida munhu vakatoona kuti munhu anga asisiko atitorwa nemumwe munhu vachinosvika ikoko ava vakatora mukomana uyu vakasvika vachibva vatoviga asi vakazotera kumashure vachida munhu wavo ndikuona kuti munhu wavo hako zvikazoonekwa kuti munhu wakanga vatora uyu ndio munhu wavo vanhu vakasvika zvakasiyana munhu anobva kugokwe kwachifi njelele nokunobva kwachifi nemangwe sautara kuno kwatiri kuita nezuro wana akanga avigwa akatofukunurwa nezuro kusvika kuma 12 dzeusiku achifukunura ndobva vamutora saka iko zvinhu zvakadzorera kuti vamwe nevamwe vavige kwavo asi hatiziri chakakonzeresa chii kuti vanhu vachinjane vanhu uyezve vachitora mumochari munenge muchiratidza kuti munhu uyu anenge ane tegi rake rinoratidza kuti ndiani wani akabva neaccident wani ndosazobvunza kuti chii chakamuuraya asi nekuti unguye kutera nasabhuku zvakamira sezvo kanzi ichokwadi muvhileji mangu mwana wangu
munhu ndiye akafa asi wedu isu titatera kumutora vakatorera kumashure ndokasitora kunovika pakasitora kuvamerukira takaona kuti mwana asi wavo akisasi zvandofarira ndezvekuti kumadzimambo tataura tese mapurisa tikawirirana tikafukunura munhu saka izvozvi vamwe nevamwe vapiwa munhu wavo ya zvakaoma ndofunga pane zvinenge zvaitika kumochwari ikoko kuitira kuti mitumbi ichinjaniswe baba Isabel kana zvakagadzirisika tinotenda 27 minutes to 11 ndopafika nthawi pale manjerekezani katendere pasogoroka nacho chirongwa the hottest mid-morning show in Zimbabwe pa National FM Boshongora segment regai katinzwe kuti vadiwa vatereri vanoti kudiniko 0781373340 kana 0781383340 paita munango pantedwe baba Isabel chimuti hello Ndimaititi. Maititi. Mokadiko akomana pachimuti. Tinosimba pakadii zvenyu? Aiwa isiri nani zvedu. Tibatsirei tinzwe Maititi. Ndaubatsira pana amai awo. Amai awo vakagara vachishandisa mwana iye asingazvizivi. Wakatomugadzira mwana iye. Nekuti hawangati kurara nemuroora mumimba imwe chete. Zviiti. Hey. Mwana komana ngatotaura nana sekuru waone kufamba because pane zvaakatoiswa namai avo zvavanoramba vachiteerera mumba memwana. Wakatomugadzira mwana uyu zvakatoipisisa zvekuti anga asingatofanirwi kuroora kwakatoita ikoko ndo kwakatoita kuti nhiko dzavo mange dzifumuke ndosaka vakundorara mumba umu. Wakatogadzira mwana uyu wakaita zvakashata. Saka mai vanoda mwana vanoita the best mwana iwawa. Saka unotaura nana sekuru mwana komana? Undotaura nana sekuru mwana komana zvisati zvanyanyoipa because dzimwe dzenguva pachatoita zvimwe zvinhu pamusoro pemuroora kana kuti pamusoro pake because zvikafumuka vanonga vakuti mandifumura. Saka ngavatokurumbidze kuenda kunana sekuru wondota kana kuti kana wakarara imomo mai iyo mai wachona ufonera sekuti mukirai kuno kuseni kuti yavo yakarara mumba woti ndizvo zvatakudaidzira izvi. Okay. Woti ndo zvatakudaidzira isekuru kuti mai wanorara neni mumba muno nemukadzi wangu handisisina rufaro. Muri kupi kwa Maititi? Ndikuwadzana 60. Aiwa tinotenda kuri sekukuwadzana. Aiwa tiri kubara zvedu Mwari vari kutichengeta. Aiwa tinodzosera mbiri kuna Nyadenga. Tinotenda. Maita basa Maititi. Tinotenda musere zvakanaka newabato wechimuti wese ngavasere zvakanaka. Sharp. Kanyemba. Tinotenda. Nyaya ndoda kutaura iyi inowanikwa munzvimbo inonzi Binga Chalala. Kubinga Chalala mukoma Kebi kuna mbuya vakarwara. Kurwara kusvika vakuti kana vakarara muri yeZimbabwe mukavakwazisa munongonzwa izwi kuiva kuti pane munhu. Ndakarwadziwa mukoma Kebi ndichinzwa kuti amai ava vairema makeji anokwana kuita iwo 75 pavakapesera na baskero vairema 75 kgs but mukapinda mumba makati vakarara vari vapenyu nekuti vakazoshaika. Maifunga kuti pakarara mwana ari pazamu ari kuyamwa vatsuka kuita munhu iki. Kurwara vachitaura kuti amai ava vane 7 years vakarara vasingamuki vachiita zvokumutswa. Asi vanhu vanga vari mukati mekureva kuti vakati ivo anoziva kunoenda mweya ndiye anoziva kwakabva mweya. Kureva kuti rufu rwemunhu kunyange tikati apera but tikamubata achiri kudziya tikamubata achiri kutaura zvinoreva kuti munhu mupenyu acharamba ari mupenyu kusvika Mwari vadzorera mweya kwawakabva. Tenyoro shiwiri bhinifo vakachiwemba kimunikacha zvadaro mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vakabva vafamba. Nyaya yakazofambirwa nemhuri iyi inyaya yekuti veduwe mararamiro atiri kuita tine vana vasisaende kubasa, tine vana kuti vanobvuriswa chikoro vachiti amungaende kuchikoro muchisiye pamba pane murwere ari ega asi munhu uyu ane makore asi haana kufa. Toita sei ndokutaka kufamba kuti isusu hatina chatinotonga asi tiri kubvunza nezvemunhu uyu nguva yari yakafanana nemunhu akafa
but munhu mupenyu asati tikwanise kuviga munhu ari mupenyu toita sei ndokubva vafamba mukoma KB vafamba pikutanga vafamba kepiri ndo pakabuda vamwe vanhu kuti vamwe vanenge vachiita matare vamwe vanochita chiprofita chisingaoni zvikanzi namata kudai so ndikauya nemwe ndikauya ikoko ndikakwanisa kubatsirai munhu anogona kufamba anogona kumuka kafamba but vanhu vaitoziva kuti chimiro chavari kuona pamunhu achichaita ndo pavakazoenda mukoma KB pane imwe nzvimbo ndo pavakaudzwa kunzi munhu wamuinaye kana muchiziva gore raakataka kurwara gore raakataka kurara pasi asisamuki akangoita 3 weeks chete anga atofa nguva yese yamuri kugara apa imwe yairi kukonzerwa nezvainazvo zvaibata nekushanda nazvo ndo zvipenyu munhu akafa tiri kutukanera saka ndiite sei zvadaro mukoma KB zvikanzi no zvinhu zvatiri kutaura panguva ino nguva yamuri kupa munhu chikafu nguva yamuri kukasha munhu kana kuti munotora chikafu muchivashamisa muchivavhura shaya muchiisa masipunu mumuromo mavo amusi kudyisa ivo chikonzero vakafa kare zvavari kushanda nazvo zvavakanga vainazvo ndo zvamuri kupa chikafu zvikanzi 1 mistake ndikugadzirisei hamuna here kumbofamba nenyaya yekuti muri kufunga kuti dzimwe dzenguva muri kubirwa chikafu mumba chikafu chiri kupera zvamusingadzwisisi uye zvedambudziko rekuti vana kana vachidya nguva diki diki vanhu vakunzwa nzara kana mukavapakurira mukonde wakadai so unonzwa vachishenzera kuti iso hatina kuguta kana manga muripo 6 zive kuti muri 8 mubatsiri akataura here kuti kana gogo ava mbuya ava vakafa kudhara asi zvinhu zvavari kushanda navo ndo zviri kuvapaka kuti varambe vachirarama chii chaishanda nagogo icho kwadi mukoma KB ndo patakuenda ipapo mukagaragara muchaprofita baba padi mukagaragara muchaprofita gara zviya makabva kupi kunosangana nananu ana Nicodemus nanani Leviticus nani zvakare Simon Peter what about mother mother ani gara zviya Mother Mary wakanga variko muzukuru wako aiwa icho kwadi murimeze inzwai nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kuti pakabva panzi izvo ndiri kufanira kuti panapa tikwanise kuti tishevedze nyaya iripo ndiye kuti toona sei zvinhu zvikurarama naamai ava ivo pachavo kana vakarara apa vanotoita hurukuro vanototaura nezvinhu zvavo kwamuri havachatauri kwamuri havachakwanise kudya but kana uri usiku makarara vanotoita meeting ari kusumudza mweya wavo nemhiko dzavo zvinhu zvavainazvo izvo zvatakuda panapa regai ndikuudzei takuchida kuti tizorodze mweya uyu asi mweya uyu wakazorora kudhara asi uri kutambura mumhepo takuchida kubatanidza nemi wapenyu mweya wenyu ugozorora muchiziva kuti mumba umu hamuna munhu takavaviga zvakadayika asi dzira ndinoda kushandisa nayo panapa inoda murizi zvikanzi ndiri kukumbira kuti izvo pane vazukuru pano vanoti amai ava vakasvika panguva yokuti izvo vanoda kuzvibatsira vanovabvisa nhasi kana kuti mangwana kuseni mangwana munhu achaenda kunobvisa pamba ravo ndokumbira pamba rekutanga kuseni mundichengetere ndobva vatorerwa pamba rekutanga richibva richengetwa mubatsiri zvikanzi ndipei pamba iroro pamba mukoma KB ndokubva ravhurwa ndokubva rabhedenurwa ndokumwaiwa zvarakamwaiwa ndobva randizvo nhasi patiri kurara tiri kukumbira kuti izvo mumba umu hamufanire kurara munhu nemurwere umu murwere ngarare ega nhasi nokuti mukarara munhu imomo munhu iyeye tichipedza kuti amai maenda kunovaviga munhu iye anosara asisiri munhu kwayo nezvaachasangana nazvo mumba umu anokanganisika pfungwa zvachose ndokubva pamba riye ratorwa usiku vakuenda kunorara handiti vanorara mumba muno mubhedha asi vacharari pamubhedha vachirariswa pasi kwozoita nzvimbo yekuti kana munhu achipinda mumba anotomva kuti mastepi takavhurika tenzvimbo yakavhurika yekuti mumba mune ground ndobva rangowaririzwa rakashama pupu iyayi iri pamusoro ndokubva wapinda imomo ndokumwaya zvavakamwaya pamusoro mangwana makuseni mukoma KB zvikandizvo musati mavhura dhoo tinofanira kunovhura dhoo tese mumba mamurere makakiwa tonovhura dhoo tese mangwana makuseni mubatsiri neveukama panga paine vanhu vanodarika 30 kusanganisira sabhuku wemunzvimbo ndokuenda kunovhura dhoo mukoma KB vachinovhura dhoo ndokuona mukoma KB muine mupurwa paine hoshwa nenyoka yavanoti ivo vanokwanisa kuona kuti yaive nyoka but utete hwenyoka iyi hunotoshamisa kuita katetetete zvokuti asi
apana chinhu chakachine simba zvese zvakaisa musoro zviri panepo upapa. Nguva yavakapinda kudaro ndokubva vatora zvinhu zviya ndobva vanzi isai moto. Muchipedza kuisa moto endai mumba umo. Murwere anga ari mumba mumhuri yeZimbabwe aitariswa kwete nekuona kufema nokuti wakuguma kuisa maoko kuti ari kudziya here kana kuti dumbu riri kumusumuka here ndo zvairatidza kuti munhu mupenyu. Kana mapedza mugoenda mukoma KB vachipedza kudaro chinopinda mumbaka vakaona munhu akaita senge chitanda akaoma kudhara atosviba kuita black sekunonzizo munhu ane mazuva akafa asi riri zuva iro ndobvatonzi ndokutoparira kwemunhu munhu achibva tovigwa taura kuri kwemunhu akavigwa avigwa kudaro mukoma KB pane mwanasikana akachema ipapo kuti izvo amungaurayi zvinhu izvi nokuti zvinhu izvi zvaishandiswa naamai vedu madii mati pane kuzviuraya munhu mapa umwe mwana zvikanzi nemwana uyoyo wanga uchizvida here pose paka pachiitika dambudziko iri pachiitwa zvewanga wasipo here zvikanzizvo ndanga ndisina kupiwa mukana wekutaura but akaregerwa achibva adzokera kumba kwake but verudzi vese varingochema vachiti mwana uyu mashoko ari kutaura ane revei aida kusiyirwa zvinhu but zvandotora ndezvekuti mufishi zvemukoma KB akazorora akachanzire kushandisirwa kuzorora kuti zvinhu zvake zvidarika. So vamwe mukoma KB mufemini momo zvakare mune mumwe munhu ari kurwara zvakare akutokwanisa kumagore ne6 months akarara. Vanhu havachazivi zvakare kuti izvo kurwara kwake akangoita uku munhu mupenyu here kana kuti munhu akafa ane zvinhu zvake zvaari kushandisa zviri kukonzera kuti asafa nokuti akangorarawo zvakare. Papa Isabel muri yeZimbabwe munoti kudini ko uyo akatanga kushedzera kuti madi kupa isusu tazvishandisa ndiani wagogwa mwana wagogwa ana kukumbira kuti dai mapainini maregere ekupa kana umwe mwana wake zvake 1 vana vese vakasunudza maso kuti kwete zvikanzi kana musingarika azvirevi kuti nandidi vadaka kupinda live pachimuti paita munango pantedwe 0781373340 kana 0781383340 rekezani tibve kuti ndiani ari pantedwe. Hello pa National FM. Halo Kanyemba na KZ na Bozo. Makadiko baba. Ini ndiripo ini. Makabata chimuti here baba. Ini ndakachibata kuno pakozwa kwa nzimbo. Panzimbo chiweshe. Nzimbo chiweshe ndi drive wa mulungu. Drive mzungu. Drive wa mzungu. Yes, tithandizeni tibve. Right, nyaya yacho iri papa ndaona kuti bedroom aita foromani. Foromani arimo bedroom yo. Ni foromani akuda disturb vana. Right. Saka foromani ngabude hana basa umo. Manje anobuditswa nani ko foromani uyu? Foromani uyu mukaona kuti akurambirira ka. Iwawo ngavabude vamusire imomo ngavave imwe bedroom. Wobva mbedroom mawo wonorara mune imwe bedroom. Ndo zvandikuona zvingaite asazvipane nawo maningi ngava nzenge kunge mutambi webhora. All right. Saka foromani hatisi kumuda mumba uyu, foromani ngabude. Okay. Aiwa maita basa driver wazungu. Driver wazungu nango mhoresawo 1 chete. Mhoresai tive. Nango mhoresawo amacheso nadzimai wawo. Nababa kodzwa namai kodzwa. Thank you Kanyemba na Bozo. Mapata basa. Twalumba loko. Baba Isabel, vachada kutibata, vachada kakubata Boshongora kuti nyaya dzawo dzitsudzurwe munobatika sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munotibata manhamba dzangu dzinachipomero namba dzisinganyadzisi namba dzinonhuhwira. Inhamba dzinoti izvo 0771545025 0771545025. Ndapota musabhipa sa agogo every day is a Friday. Po rikiti vo.